Wadidzi ukawe. Madzimai chui ai. Madzibaba 10 minutes. Ndauyawo ndida kushandirwa. Spirit sanitary. I hear me, but me. Apostle, we hear of this. Madzibaba ndine dambudziko randina. Chimbomire makadaro. Chimbomire makadaro. Murume ndakutifambe nemi. Murume ndakutifambe nemi. Madzimai ava. Madzimai ava. Kuchema kwavo. Kwanzi nedenga. Kuti aiwa. Makoro. Ndosaka ndati. Chichemo chenyu. Aiwa ndachiona. Inyaya yemumba. Chokwadi madzibaba baba vekwangu tikunetsana. Continue. Get farm. Baba wekwenyu. Ifridge. Oh my God. Baba. Yes, zvinezvi ndane ndofunga 6 months amwana. Moto wese wakatodzima ndikushaya kuti ndobatsirika sei chazvo. Saka ndati mauya zvakanaka. Ndosaka ndati. Good. Tigadzirise zvinhu zvenyu. Dati zvigadzirise. Pana munamato. Mombe esa. Vanoda mazai mombe. Jesus! Nematuzvi ehove. Jesus! Ukureva china yehowe Chokwadi. aiwa tinotenda. Zvino panodiwa howe dzipi kune pondi yandakaona madzibaba edu. Emugungwa. Madzibaba mazai emombe ndomawana kupi Saka tiripo. Ndosaka Chazoti baba. Chazogadzirirai. muri kutaura kuti moto wababa firiji kumbapa ndochidii. Roda kuti muye kupfumbamwe. Kumba muri meka. Saka ndati muye pfumba. Transfera pa-e-wallet madzibaba zvandakuita munotaura kuti pari kudiwa mari ndotransfera pa-e-wallet mari iri kudiwa nemhaka yekuti imba yangu ingatofa. Atitore mabhondi. Aiwa madzibaba handisi kukuisirai bhondi ndati ndikuisa pa-e-wallet ndokuisirai maranzi. Mari dzana Trump. Toda dzana Trump. Hodze ku-USA